Wasu has been criticized kuti kana ari kuHarare anopfeka semunhukadzi asi kana aenda kumusha anotozvibata semunhurume, kureva kuti anoziva zvaanofanira kuita chaizvo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pane vanyora vakati, I have noticed you dress like a man kana uchienda kuvabereki. Handiti ndizvo Bobrisky anoita when going to his village. Anobvisa zvese kuita murume chaiye kusara kwebleach. Wasu ndobva abvunza akati saka moral of the story iri papi. Manetizens ari kuti Wasu atsikirwa mugarden. Chaicho chokwadi ndechekuti anoziva kuti sabhuku vanogona kumuripisa akapinda mumusha achivaratidza kuti ari ngochani. Wakapfeka magogo kana hembe dzechikadzi dziya hazviiti chero ndebvu chaidzo unotodzipfuya kuti uite murume. So vamwe vari kuti mukomana ingochani, asi since akamboitwa interview akataurwa naye akabvunzwa kuti nemhaka yei uchipfeka hembe dzechikadzi, akati iye because anoshanda zvinhu zvemumakeup uye anozvifarirawo zvinhu zvevakadzi but hazvimuiti munhukadzi, haasi kupractice zvinhu zvechingochani. Uye akataura zvakare akati chero girlfriend yake inounderstanda kuti daddy vanofarira hembe dzechikadzi. So guys, amenoti munozvionawo sei, but kana ari kumusha anopfeka semunhu murume, anotonotema huniwo nedemo achiita mabasa echirume, asi kana ari kutauni anojairira vanhu. Vamwe vakati ingochani, umwe akati asiriye. Ameno kuti vanhu munenge muchivhunzei, amudi kuona here munhu achirarama upenyu hwake muZimbabwe. Vanhu vakatoapulaira hujaji chaiwo, musavatongese kana kuvavhunza, vanhu ava havade izvozvo. So ndo zviri kubva kune vamwe vari kuti let's just agree that muZimbabwe vanhu vaiti hey hakuna ngochani chino you have come to embrace it because now zvinhu zvangova pachena. Munhu wacho anobva toita mafans akawanda nemafollowers ava kutaurira panyaya yaPeggy Chipoko kuti ingochani chaizvo, asi nyika yese yakutongotevera zvaanoita. We always love to police other people's lives. Let's just respect them. Vamwe ndo vari kuti they respect their parents, so there is no explanation needed. Maparents ake anogona kuva asingatombozivi kuti ndo mararamiro anoita kana ari kutown, but then tichitarisa social media mazariro ayaita unogona kutoona kuti vari kumusha, vari kumavillage, vari kupi, varimo muFacebook imomo vachiona zvinhu zviri kuitika. Saka mai vake pavanoenda kuchibhorani vanotonoratidza kuti aiwa mukomana ari kupfeka hembe dzamaitete. Moral of the story semabvunzirwo aitwa naWasu kuti what is the moral of the story, vamwe vari kuti moral of the story is hungochani hwekuzviitisa, because dai zviri muropa maparents acho ndiwo anofanira kutoita kuti vanhu vanzwise kuti aiwa mwana wavo ndozvaakakura ari. Pane vari South Africa vari kuti veduwe isuwo tinongoraramawo upenyu hwedu hweugunvoster hweugindagore, asi kana toenda kumusha tinopfekawo zvakanaka. Musakanga mukuti mararamiro atinoita hasiriwo anodiwa nevabereki vedu. Vamwe venyu tinokuonai kuJoni makapfeka mamini nemaripped jeans zvichika zvese zvichifamba zviri panze nemusana wese. Isusu ndo zvatinoitawo, but kana takuenda kumusha kuvanhu vakuru tinotsveta maringenya pasi topfeka mushe. Regai Wasu in peace aite zvaanoda. So ndo zviri mumastreets izvi guys, kuti Wasu ari kupfeka hembe dzechikadzi asi kana kuenda kumusha anosiya ndebvu dzoreba otopfeka semunhurume, onoita mabasa echirume. Akaita mai vake makeup, but the fact remains kuti anoratidza urume hwese kana ari kumusha, but kana ari kutown anenge akagera kumeso uku hair remover chaiyo straight kuti makeup igogona kugara pasina ndebvu. Do leave your comments on what you think about nyaya yaWasu iyi. Hungochani hwanyanya rekuZimbabwe ingochani kana kuti